Chirongwa chinonzi icho home away from home. Nhasi tiriko kumakomoyo kwaMutare, handitika Eastern Highlands. Vamwe vanoti vachenjeri vekumabvazuva. Zvakawanda zvinotaurwa nenyaya dzekunoku. Vamwe vanoti ana wasu, vamwe vanoti hatiso anhu acho. Nhasi tiri kunoku, Mwari watiitira zvakanaka. Tiri paMutare Farm Prison. Zitando Sylvester Tofumane. Tinaye tarumbidzwa Dhenya, producer kwechirongwa chinechi home away from home. Muchirongwa chanhasi ndina Simbarashe Martin Chiperera. Simbarashe Martin Chiperera anoimba uyezve akapinda muno mujeri nekuda kwenyaya yekutengeserwa mota yanga isina mapepa. Ndobva apuwa 15 years pakaoma iye zvinezvi asarwa ne1 year kuti tinge achibuda kunzoko. Toda kuti tigozodzwa kuti anodzoka achiti kudii mushure mekunge tambonzwa kambo kaanoimba nechikwata chinonzi bviravira Heavenly Sounds. Tisati tapinda muchirongwa, kambo ndikakaka. Zita rangu ndinonzi Simbarashe Martin Chiperera, nekuimba naro ndonzi Bviravira. Timu yandakamira nayo panapa ndeyebviravira Heavenly Sounds. Song yandoda kuimba nezvayo inonzi Mutasvi weBhiza. Ndianakatanga kuona mutumwa Mutasvi weBhiza nebhiza racho. Ndianakatanga kuona mutumwa Mutasvi weBhiza nebhiza racho. Parami akati bizafamba, bizafamba, Bhiza rikaramba kufamba. Parami akati bizafamba, bizafamba, Bhiza rikaramba kufamba. Ndosaka ndati Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Kare kare china matajebo amupindurwise sisi makapira kare kare chikumbira Jehova amumbopiwinge kubva gore richitanga namata Jehova azvishandukise kubva mwedzi uchitanga kusvika mukupera amuyambukise. Ndosaka ndati Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. kushanda unoshanda bagore richitanga tengesa mapata. Kushanda imi unoshanda kubagore richitanga chabuda hapana. Kuba handiko kubasa kwenyu asi chinondishamisa kana kiti hamuna. Kudzidza makadzidza asi chinondishamisa kana basa hamuna. Ndosaka ndati Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Zvimwe zvoda meso emweya, kwete nyama hangagone kuona. Tadzoka zvakare, makanzwa kakambo. Hanzizo zvimwe zvinoda maziso emweya kumashoko atiri kunzwa ari mukambo ikakaka katapuwa nevabviravira Heavenly Sounds vakatungamirirwa naSimbarashe Martin Chiperera. Pachitaurwa zvemutasvi weBhiza, hanzizvo vanhu vakabvira kare vachinamata asi chabuda hapana. Ndonyaya toda kuti tinzwe kubva kuna Simbarashe. Simbarashe ndinokutambira muchirongwa Home Away from Home pano paSly Media TV.
tinakutenda hema uri sei upenyu upenyu huri nanazvo tikona mukutsukirira zvese bhoka zvinhu zvakanaka muna Kristu handiti tinotenda kumushando upi musha pabocha kwabocha bocha kwamarangi alright sabhuku wenyu ndianiwo anonzi Masasi alright dai vamasasi vari kukuonai kuna vanhu vari kumusha tibotangana kuti mungavati chii ndinongati kwazivai uye munofara here rambai muine tariro yekunamata musine nguva kuti Mwari akukomborerei akubvumbamirei akuropafadzei nekukuwedzerai makore ekurarama panyika. Aiwa tinotenda ndokutanga kachirongwa ikoko. Panapa tiri kuziva kuti muri kuimba uye muri kunyora mabhuku handiti ka muri pachirongwa cherehabilitation program chiri kuitwa muno muprison paMutare Farm Prison handiti. Pa 15 years apa ngatimbodzokerai ipapa matengeserwa motikari imimi. Mari yenyu makamaunganidza zvakanaka. Makaiunganidza nei? Ndakaiunganidza nenyaya yekugweja. Kugweja kuita sei? Kukorokoza. Alright, chuma. Chuma. Handiti. Mota yaita mari value? Yaita 73,000. 73,000 chicho. US dollars. Ndio mari yamakatobhadhara kune munhu. Oh, muri mbinga kaimi. Aiwa. Pakati bata mukatoviringa kudai kudai. Eish. Ndio pamatenga motikari iya. Morari muchifara. Chii chakazoitika? Chakazoitika ndechekuti munhu wakanditengesera motikari iya ini ndakazopawo munin'ina wangu kuti afambe nemotikari iya sezvo ine ndiri best kuMaputo. Saka ndakasiyira munin'ina wangu. Saka pandakazodzoka kubva kuMaputo ndo pandakabva ndasungwa. Munin'ina wangu anga atova mujeri. Saka zvachinzi tikumirira mukoma wako nemapurisa kana vakauya toriplesani iwewe buda panze mukoma wako pinda mujeri. Saka ndakabva ndaenda kunozvipereka ndega kumapurisa. Imi makamazvinzwa nani kuti nyaya iya yato kumaoko emapurisa? Ndakaudzwa nehanzvadzi yangu. Zvika ndo zvaitika kuno kuinda musina kurova touch makanaka kana kumalawe? Chinoitika kutiza mhosva hakusi kwakupera kwayo. Kazhinji mukurarama zvinongoda kuimbika. Ukavimbika unobatsirikana. Alright. Mazvinzwa chii chakatanga pfungwa dzenyu, chii chakatanga kuitika mupfungwa dzenyu kuti munin'ina asungwa? Chakanyaondirwadza ndechekuti munin'ina wangu munhu anorwara. Plus munhu uya wekuti kana kumboti amboenda angodzidza angasati adzidza. Saka ndakatorwadziwa mwoyo mangu kuti munin'ina wangu sezvo asati adzidza rega ndiende kunozvipereka zvangu kumapurisa aone dzidzo. Uye zvakare pari zvino ndiye ari chitondiona dai anga asina kuenda kuchikoro chii chaizoitika. Hapana izokwaniswa kuchengeta umwe munhu. Saka ndiye ari kutondibatsira ari kutoya kujeri kunoku achitondibatsira. Zviri kutozikana kunyange nevaringi vari pana. Ndo matorika hangu ndisiye basa rekukorokoza rokundipa mari yandiri kutounganidza svika kuma 75,000 ndiende kujeri. Ichokwadi. Munonamata here? Munonamata kuchechipi? Ndinoenda kumaJohani Masowe Chishanu. Johani Masowe Chishanu. Ichokwadi. Alright. Tiri panyaya pamakasvikozviita handover kumapurisa. Vakasvikoti chii first time muchitanga kutaura navo? First time pandakasvika kumapurisa ndakatonzi wanga watiza. Ndosaka muri kuona ndine red patch. Rinorevei? Red patch inoreva nemunhu akaita escape akatiza jeri. Akatiza mapurisa kana akatiza kujeri kuno. Saka pandakatosvika papolisi ndisati ndatosvika papolisi akatonzi munhu uya watati tutsvagare apa ari apa. Ndikati ndiri kutoya ndega. Vandatobatwa pachikanga police station ndo vandatopinzwa mukati. Ndikati handatuya ndega. Ndosaka muno ndatodhiraivha motikari yangu kubva kutoya kutopinda padana ndichida kutiza ndisina kutombopinda kana paruvanze vepolice station. Saka ndati muri mbinga makatoya muchidhiraivha imwe mota imwe futi yanga iri yenyu yanga yasara nemunin'ina? Kungoshandawo. Yaifamba nemunin'ina yakanga yamakasungirwa yaive mota rudzi? Benz AGM 55. Koi yamakauya muchidhiraivha? AMG 65. Mamuri korokoza reka mamuri maina chaiye muridzi wemaina? Ndinombopinda una Virgo muSouth Africa ndichichera. Chikorokoza kuti mari ichinatsobatika? Inombobatika. Handiti? Ndobva maenda manzi mimi makuenda kuningirikini kukoti? Ndakabva ndanzi ndiri kuenda kukoti. Ndasvika kukoti yanga iri first time yangu kupinda mukoti paya. Ndangosvika ndobva ndangobvuma ndobva ndatotongwa makore angu asi ndakatomboshaya tariro ndikati upenyu hwangu wapera. Dai vamwe vachitondiudza kuti dai watosiya munin'ina wako aizoziva nemapurisa asi ndiri kuona kuti zvinhu zvazvo zvinongodii
zvinongosvika pakutopera ndakutopedza jeri rangu. Alright. Angatidzokerere panguva ipapo pamakanzi izvo 15 years ndo pakatanga kupera nyaya yetariro here kana kuti zvakauya pfungwa yakauya papi? Pfungwa yakauya kubudikidza nekusangana neshamwari dzimwe dzandakaonawo mujera. Havasi vese vanhu vakadini vakanaka, kune vamwe vanotoda kufurira. Dzakauya pakufurirwa nevamwe vandakasangana navo mujera vakandudza kuti iwe watobvuma mhosva iyi, ndeyekupenga iyi, usina kubvuma mhosva iyi. Ndo pakatouya pfungwa dzekuti izvi zvandaitwa izvi hazvisiri izvozvo. Asi panguva dzacho idzi dzandakatongwa ndakangozvitambira zvakadini zvakangodaro, ndakangoti zvinhu zvinongowanika mukurarama. Imimi ndobva machipinda mukati? Ndobva ndachipinda mukati. Komuning'ina manje? Muning'ina ari panze. Zvakafamba sei kuti achibuda ipapo? Zvakatora nguva yakadini? Musi wandakatopinda mupolice station ndo musi wakabva atosiyiwa iwo. Makaona mukana wekutaura mese? Ndakawana mukana wekutaura naye. Makati chii kwaari? Zvandakangotaura ndakakumbira ruregero kwaari kuti pamhosva iyi kai hapana chaunotombodini chaunotomboziva. Ndiri muridzi wemotikari, chienda kumba ndakazotomubhadhara futi kutomuripa futi ndiri mujeri muno. Makamuripa mari? Ndakamupa mombe 4. Mune mwoyo wakanaka zvechiwa muri munamati. Tiri kudzidza kuti pane vanhu vanogona kuregerera panapa. Iyewo mamukumbira ruregero muning'ina wenyanzani? Anonzi Gabriel Chipepera. Akati chii Gabriel kwamuri? Akangoti amukoma zvinhu zvinowanika, handina kukuisira, handina bundu mumwoyo mangu, asi ini semunhu anoziva munhu nekunzvera munhu nekuona munhu kuti munhu yarwadziwa, nekuti fesi yemunhu inongotaura kuti munhu ari kufara kana kuti munhu asi kudii, body language, nelanguage nematauriro zvinotooneka kuti munhu ari kusekerera zvake but akaplastic smile. Saka ndakatozona kuti ari kurwadziwa, asi akanditambira mashoko ane mangu andakarimudza samukoma wake, akatambira ruregerero akandiregerera. Uye zvakare chimwe chiri kuona kuti akandiregera ndechekuti ari kutoramba achitodini achitouya kutondiona achiya kuzokuona ikono. Alright, ngatibvunzekerai kune munhu akakutengeserai mota wachona iye ari kupi? Akatiza sekunzi yako ina nhasi asati abatwa? Semanzwira andokuti vabereki vangu asati abatika. Imimi pamakatenga mota makasainana na agreement of sale? Munongoziva matengeserana taingoita kwachiyadzwa aya. Mamwe matengeserana aya kuti kungoziyana kuti ndiri maraini mangu uyu nawe anonga ari kujoni totitese kuSouth Africa, saka hapana zvaanombodi angambonitengeseri chidhura. Saka mapepa emotikari ari kuuya taingotengeserana zviya zvataingotenge munguva dzayo chiyadzwa na 2008. Munongoziva matengeserwa aitwa zvinhu vachiyadzwa, ndo chakaita kuti ndipinde muno taingotengeserana pakunguti tinozivana hapana kwandinoenda, hapana kana chii. Ndo mapindiro ndakaita mujeri wake. Vabereki venyu vanonamata futi? Vanonamata. Vakati chii vachiziva kuti iwewe simba rashi wabatwa nemhosva yekutenga mota yakabiwa? Vakarwadziwa zvakanyanya zvekuti baba vangu sinzi ndakapinda mujeri vakauya kawani. Baba vangu vakandibereka vakauya panapa kawani vakandiudza mamwe mashoko ekuti imba yauri handisana mboipinda sinzi upenyu hwangu. Nyatsogadzisa pfungwa dzako, da kuona wabuda panze wa munhu ashanduka. Zvawakaita zvekutenga motikari zvisiri pamutemo hazvidiwi. Ini ndakatozviona kuti hazvidiwi. Saka zvinhu zvakadaro hazvifanira kuti zvidzokorodzwe. Kwamai zvakavabata zvakadini? Mai vangu saamai vakarwadziwa, asi kuti ndizive zviri mumwoyo mavo chaizvo chaizvo handisati ndanyatsodii. Kana kuti wakambonditsura havasati vadii ndotoniona kuti kunomirira kuti pandinobuda panze ndipo vachagarawo neni pasi wondikansela nditaura mashoko anonditaura ndomatora ndomachengeta chokwadi. Alright, tichadzoka zvekare kunyaya iyoyo. Imimi makakura muchinamata here? Saka zvinoreva kuti uri kunamata ubva wazoonekwa futi uchinzi watenga mota yakabiwa kana kuti waba motikari. Zvakadzorerai zvakadii panyaya yenyu yekunamata uye nehama dzenyu zvekuti iye zvine zvifamily yenyu yakunzi ndo vane mwana waya simba kawokubachi? Ichokwadi. Zvinhu zvinorwadza uye zvinhu zvinobvisa chiremera pamunhu. Ndosaka ndakanyora songo yechiremerera. Hama dzangu matorero adziri kundiita asiriwo.
uye kana vabereki vangu chaivo chaivo vakandibereka matorero avari kundiita neimwe nzira mumaonero andinoita inini mumweya waMwari haasiriwo asi zvese zvinongozvisa mumaoko maMwari nekuti vanhu kufunga kwevanhu kwakadini kwakasiyana. ipapapa muchiri kunze tatanga nekambo aka kama muchiimba muchiti wakabvira kare uchinamata mutasvi webhiza mota iyezvezvi pane mota isina mapepa chakakuinspire kuti munyore kambo aka katatanga nako chirongwa aka chii? Chakaita kuti ndinyore songo iyi inhau yekuti ndine zvinhu zvandakaongorora mukati mekurarama kwedu. Vanhu vazhinji vari kuenda vari kunamata asi mukunamata kwavari kuita mhinduro hapana. Unonyatsa kuona kuti ichokwadi baba ava vanonamata each and every time. Kubva kare vachingochema pakuchema kwavo hapana kana mhinduro yavainayo. Ndikuona kuti vanhu vazhinji mumaAfrica munomu vanongonamata asi kupindurwa havadini. Saka nhau inhau yekushaya meso yemweya. Zvinoda kukumbira meso yemweya kuna Mwari, kupfugama nemabvi ako wozoendawo kune vanhu vemweya. Alright. Kukumbira woziva kuna Mwari kuti chii chiri kudiwa kuti dambudziko iri riite se ripere. Chokwadi. Iyi song makainyora maamuno toti muchizarira makainyora maamuno? Ichokwadi ndakatoinyora manje. Ko muri panze mainyora futi? Ndiri panze vaikorokodza cheto. Saka tobvoti pamwe Mwari akakuunzai muno kuti muzotanga ministry yekuimba. Ndiri kutoona zvacho chaizvo. Nekuti simba ramaminara apa hamungamboratidza kuti makatanга kunyora maamuno imi makunyepa haikuna kunyepa pamberi pevatariri. Ichokwadi handakatotangira. Kana tari ari kutodzungudza musoro kuti kutanga muno nemakomposition yakadai sei. Ichokwadi. Ko kuchikoro muri kuchikoro maimboimba? Handina mbobvira ndamboimba kuchikoro. Musantaura? Ichokwadi. Shuviro yenyu muri kuchikoro yaiva yekuita sei? Shuviro yangu yekuchikoro ndaida kuita musiyaiwo. Ndiyo shuviro yangu. Saka road makazoipotsa sei apa tazoona maakumaini manje? Chakazondiita kuti ndisatadze kuramba ndichiendera umberi sezvaidawo vabereki vangu. Inhau yekuda mari, yekuda zvinhu senhunzi. Ndakamhanyira kuda kuendawo kumakorokoza kwaiendawo wana mukoma wangu. Okay. Ndo chakakonzeresa kuti makaenda kumapedza chikoro here kuti musati? Ndisati ndatopedza. Mama svika form chi? Ndakanda form 5. Mama form 5. Zvichiro chikoro chaigonekwa kapa? Changa chiri kumboti fambo. Form 4 mama buda nemasubjects anga? Ndakaitine 6. Alright. Ende zvichwa ndobva maenda ikoko mari ndobva yabatika. Nyaya yekuenda kunoita usiyaiwo ndobva yaita ndobva yangofa yakadaro. Saka dai mukapiwa futi mukana muchiri kuda kuenda ikoko kuti badzokera kumaini? Ndikapiwa mukana apa ndamboda kungoita basa raMwari. Mautomboita basa raMwari? Kujohani Masowe kana muchiti mukuita basa raMwari muchitechi? Basa raMwari inini ndakapiwa chipo chekuprofita zvakare. Musantaura? Ese ndakazvizivira zvakare ndiri mujeri muno. Muri panza muno kana wamakambofembera kuti namba dzako dzechitupa? Panze pane pekundo zvimwe zvandambotaura zvekuti unogona kuva uri muprofita kana pasta asi uri pasta asina mweya wechokwadi. Saka inini izvezvi zvindopanda kunyatsa kuchiona kuti izvezvi mweya wechokwadi wandigara uye waamandiri. Ndinotoona nekunzwa zvekuti vamwe vatori mukati vanotoziva kunyange varingi vanotozviziva kuti zvinoitika mandiri zvinoita kunge ndakaromba. Chokwadi. Pakuprofita ipapa zvoti izvozvi zvimatondiverenga kudhara? Tinoverenga. Munhu waMwari remangwana rangu rakamira zvakanaka here? Ichokwadi. Mukatenda muna Kristu munomira zvakanaka. Handiti? Asi mukasatsvaga mweya harimiri zvakanaka. Adzokere kune munhu akakubirai motikari akakutengeserai motikari yakaipa imi maamunhu waMwari yezvinezvi makamuregerera here? Inini hanzi usagara nechitema regerera kuna vanokutadzira kuti ugozoregererwa naMwari. Inini ndakamuregera 100%. Okay. Ichokwadi. Titasei nyaya yerehab maamunomu chamadzidza mauya muno muprison muchidzidziswa nana sekuru nana gogo chii? Chandakadzidziswa nerehab ndakaendeswa kuchikoro chemusic ndiri mujeri muno. Alright. Zvamamusina kubvira maita muruku? Ndinosinombogira ndamboita ndiri panze. Ndo zvakonzeresa kuti ndinge ndichinyora masongs akawandisa. Okay. Kati nejeri rineri.
toda kuti pari zvinezvi makurukura nezvekambo kenyu kanonziko Chiremera kamakanyora regai timbopa vateereri mukana wokunzwa kambo ikaka tozodzoka tichinyatsopinda mukati mekambo ikaka totaura zvekunyora mabhuku zvamunoita zvekare. Vateereri ndina Simbarashe Martin Chiperera anova ndiye murume watiri kutaura naye apa akapiwa makore anokwana kuita 15 years ari muprison uye zvinezvi asarurwa negore rimwe chete kuti abude muimbi anoimba sokunzwa kwamaita pakambo kaanga achiimba achiti zvimwe zvinoda maziso emweya. Pari zvinezvi regai timbonzwa kambo kanonziko Chiremera. Kambo ndikakaka. Ndinachichemo mambo chandinacho mambo muupenyu wangu mukurarama kwangu vadzidza rangu baba vanondirangana vanondishuvira kudai ndatambura mune chamakaisa pandiri baba vanoda kuchipfuta asi ndiri kuramba ndosaka ndati Chiremera vanoda kupisa baba Chiremera vanoda ndosaka ndati vanoda kupisa baba Chiremera vanoda mwari wangu ndosaka ndati vanoda kupisa baba Chiremera vanoda vanombofara ndapinda mukomba vanongofara ndapinda muzona vanongofara ndawira mugomba vanongofara ndanyura mugomba havambotaura pandinokona vanongotaura pandinopema havambotaura pandinokona chakashata betsi pandinopema enaima naimambo wangu naima naichangamire enaima naimambo wangu enaima naichangamire enaima naimambo wangu enaima naichangamire baba baba yala baba vanongondituka handina hembe vachingondiyomba ndiri chimbembembe vanongondishora handina nyembe vanongondituka handina hembe ndaziwa namambo ndazibokolola ndaziwa namambo ndazibokolola darira samari yauinayo inongotaura zvinhu zvenhando inongonyemwerera kana uripo inongokunyemwerera ka uripo naimambo wangu naima naichangamire naimambo wangu naima naichangamire baba baba oh baba ayona baba aiwa kando kambo kakatapiwa na Simbarashe Martin Chiperera kari kambo kanonziko Chiremerera. Mukoma Martin mambotaura nezve kambo aka muchidimbu chimwezve chakakuinspire kuti munyore kambo ikaka kanonzi Chiremerera chii chakakuita kuti mukanyore chaizvo chakaita kuti ndinyanye kunyora songwe ndinauye kuti mukurarama kwandai shamwari yangu inini yandaivimba nayo ndanga ndisingazvizive nekuti ndine mamwe mashoko andakazonzwa imwe shamwari yangu ichiuya ichitaura kuti umwe wako akutengesera motikari akati izvozvi zvichikurema kwese kwakuyanda kudini ndakubvisa kwekutiza uya musantaura akauya achindiudza mwedzi wapfuura pachiri pana
asi asati abatwa. asati abatwa. Saka ndakabva ndatorangarira ndikati aiwa kune vanhu vanotokurarama kuti uri kuita chinhu chako chakanaka asi anonga achida kubvisa mune chakanaka achida kuisa mune chakaipa. Paya paunonga uchinzi baba anonga achida kubvisa ubaba uya kuita mukomana. Kune vakadzi vakadaro mukurarama kuti iwe une musha wako kutorarama nemhuri yako zvakanaka mukudya muchifara muchifadzwa. Asi kunongobva munhu from nowhere musikana uyu ndidherira uya sekunge anokuda zvakanyanya uya akutokuda kubvisa chiremerera pamberi pemudzimai wako ongotaura mashoko kana kupfeka mapfekero asiriwo zviri zvikuda kuedza kuti iwewe umude usiyane nemba yako. Saka iwe ukazosiyana nemba yako nemudzimai wako wagara uinayo vanhu vanokuona vanoti chimunhu ichi hachina kukwana ichi chiremerera chinenge chadini chinenge chake. Kune vamwe veukama vasingadi chakanaka mukati mekurarama kwangu kana kwenyu kana kwako kana kwauyu vanoda kuti upenyu hwedu hurambe huri pasi vasingadi kuona mumwe munhu ane rugare. Kunyange paunotaurawo vanoti ugoni kutaura ukada kuti kuda kutaurawo chakanaka unonzi uyu akadai kuti ndoye doro kauyu uyu amusero ndodziya dzekuzodaidziya mazuva akati ndodzekumbopinda mujere dziya iri nawo kuda kubvisa chiremerera chete. Asi kana chiremerera chaiswa naMwari ndo sekuchema kwandaichiita kuna Mwari kuti aiwa Mwari sezvemi makandipa chiremerera chachifanira kupfutwa kana muripo Mwari kusangana kandichidemba nanhasi kutori nevamwewo mhuri yeZimbabwe iri kuchema sekudaro. Ndinoona kuti nyaya yekuti wambopinda mujere handifungi kuti munhu ndiri kuwirirana nemba kuti haibvise chiremerera chako zvachose chingangomisa nekuti mutungamiri wenyika ino purezidendi wedu Dr. Idi Mnangagwa vakambomupinda asi vakabuda vakaita mutungamiri. Saka imi kana mabuda masongs aya mati maanyorera muri muno muda kuita sei nawo? Shuviro yangu mukurarama kwangu ndeyekuda kutorekodha bva ndichiri mujeri muno kusvika ndiende panze ndoshuviro yangu nekuti masongo acho awandisa zvekuti ndine changaniri bhegi remasongs aranditori nawo munogaro. Ndo shungu yenyu iyoyo muda kutotanga kurekota muri muno handichitanga kutopisa pane penyoro dzese chibva kumakomoyo muri chizvarwa chemuno mamutare zvinonakidza zvikuru kwazvo tanzwa kukomborerwa zvikuru nekambo kenyu kanonziko chiremerera ndambopodza ndambodonha miso dzino ndanchiona zvinhu zvakawanda zvari chibuda mashoko amakanyora musongwe. Tichivhara chirongwa chedu chinechi toda kunzwa shungu yenyu takanangana nekubatsirwa kwamaitwa muno muprison uye muchizenge mabuda panze. Shungu yandinayo mukati mekurarama kwangu ndeyekuda kuzosimudzirawo mamwe maartist mamusician nekuti ndine chandakaona mujeri ndoma ndakanyatsa kuona kuti nzvimbo ino handisana amboipinda ndakaona kuti mune vasungwa vane zvipo zvakawanda. Saka shuviro yangu mukurarama kwangu ndeyekuti kana ndikabudawo panze ndikaonawo nepfuma ndouyawo ndichibatsirawo mamwe mainmates ari mujeri ndosimudzirawo zvipo zvavo zvoonekwawo panze kuitira paunobuda panze paya vagamuchirwe necommunity. Ndo shuviro yangu yandiinayo. Kupa nyaya yenyu yekunyora mabhuku futi yekunyora mabhuku zvakare ndotonamata kuna Mwari misinengwa kuti dai ndakwanisawo kuona vanondibatsirawo panhau yekubhaindisa mabhuku angu nekukwanisa kumatengesa. Mabhuku mangani? Mabhuku andanawo sofa ndane 62. 62 mabhuku? Rimwe racho ndorandakatobata pana ndine mamwe muri kunyora nezveimi? Ndinonyora magazini, ndinonyora manovels, ndinonyora zvetheology, ndinonyora zvakare mangano kuvana vadiki, ndinonyora history, zvinhu zvinoitika mukurarama kwevanhu. Ndo zvandakanyora mabhuku angu. Ndimukomba Simbarashe Martin Chiperera, munyori wemabhuku akawanda zvekuwanda zvezve uye vari munyori wenziyo dzinozara changani bhegi vatipa kambo katatanga nako chirongwa nzizo zvimwe zvinoda maziso emweya vakazotipa kanonziko chiremerera kamanzwa panapa vane shungu yekurekodha. Chikumbiro chavo ndechekuti muvabatsirewo pamari dzinodiwa pakurekodha. Chamunongoita imimi kukondakta veZimbabwe Prison and Correctional Service pano pamutare Farm Prison kuti muvabatsire kuti chido chavo neshungu
dzavo zvigobuda zvakanaka. Nhasi uno nekuda kwenguva tichagone kunge tichienderera kumberi pachirongwa chino Home Away from Home. Pari zvino chatingangoita ndichongoti hati rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Ine zita ndoni Sylvester Tafumane, ndakamirira producer wechirongwa chinechi Tarumbidzwa Rudhenya. Kwanhasi tinoti ngatirambe tichisheya mapurogiramu anaya eHome Away from Home.